chinhu chiri pana chatisinagokuenda tisinakuranga dzana ikona ine ndoikoyo sindakwazi kuhamba sina kumbuzani haleluya mai ndamutamba varipo mama inomutamba itivauye haleluya ndakukutendai ndifuna ndinibulele nekuda kwekuuya paungano ino nenxa yekuza kwenga apa kunorusiko ungano yedu inoratidza kuti tiri kuimprova lomusido wenu wetu ukwanisa kuti siyaimprovaiuyatesi asi tiri kuona kuti ndinoba singazanga songe vanhu vari kutamba 7 days yabona kuti abanhu nenyani baizama ukuza vanhu vari kuuya kwesikoshondi papano vaizama kuti bazi bambambe yekutava ye7 days belapa sezvinoreva shoko ramwari mokutenda kwedu izvi utiko makasikerenuma baba vana vamamelayo pane zvizhinji zvakaitwa nevanhu kuko zvino zvine izizezongabantu toda kungotenda faaisa munoona kuti pane development iripo kandibone kukona idevelopment ikoyo ningi ndanzwa kuti mune rimwe basa urisina kupera ai tese nesu chimboyati kupedzerana katoiri tozoparadzana isi tichiendawo kune rimwe ratisina kupedza nimuchiendawo nerimwe zvakadai asi rimwe racho rine tiri kuda kuita panapa munotibetsera saka mawandi iro ratiri kuita pano munodiwa futi sakaamuri asha oraikuitai asha vanhu vaimbokuda kwese muti kumhanya here makaaita rebigona maichemheri namaitiri kupikito achindoza kuchazia ndiani akasiwa mai vanomhanya nyika yakaona zvaisati yamvura aeuya pane urongwa hwanga hwakaitwa pana hapana manokusana nebenzi weyo apa nenaana baba nabotata vachiti vana mai besiti bomama matoilets avo haana kumira zvakanakatoilets zabo asi mangaku vaiti mashoma nebesiti ziya short saka pamwe chete naana baba kunye nokutsaunga asanza kutanga yana yana mai bebekendo nemambaqaiyamaonasilabhu iripo iyo iyo nendibona ine silabhu paya makashota marizve vaine pakaca pakashota 764 yekuti vana mai kana vodzoka kube kushota 764 boma maqebesi dzakueasters varege kuva nedambudziko kungabiko nengxaki kana zvikabuda zvakanaka aihamba kakuhle vaida kuvaka nepekuti vagezera chizvi vaida kuvaka nepamungagezere vana mai bebefune kuti vake neshawa saka vakashota neshote mari nemali inoita 664 ndichagonditambudzika here muzvakuku ndichamboswera ndichikuvhurirai vhesi here kana kunyengetedza ndati hai handisanicenge okanye ndinivhurirei vhesi zvaitwa muchiri vacheche musanonebese zvavisebancincisana asi iye zvino munee matonzwisisa zvandiri kureva ngoku nihavhaneiikuitai setsotsi ngokuoitaseinokutsveterai no, ichipedza nguva ichitsveteraaeluya mungatitendere kutobhurika seinokutsveterai ndogovhura bhukutingade bhuku yei pakuvakatoeretiaofune incwadi yandonifana kuvakaitoende tinongoziva kuti mari yashota tisu tiri siya yazoti mari yashota sindisikoyo saka zvichaitika manje inoedza kuenzeka pachaita kuti madhishi edu aya auye sizokwecera ezazita zetu akafamba panoita disorder zvatichakumbira kumaasha manje sizocera kweashas ndezvekuti hatisi kuda anobuda asikuda munhu anodi anopinda hazifuni kundozopuma sifuni kundozongena
Because atidi vanhu vanobuda vasina kuropafadzwa. Asi kuna vanhu vazohamba vegasikirelo. Ipo pandaiti musi wemugovera musi wefriday. Mungoloshanu. Uyai chero nechamui nacho. Besidizani nomanunaidona. Aitombori nauye kupemba. Munoziva kuti mune makore pamakambongana muzvapupu. Ndibani. Pane pamakambonzi bvisai kana mari yabishop. Ikona naimini kuba kwata kana kuti muri ku 3 days hapo kupale pakambonzi isani mari ka bishop kaiku 3 days mari ya bishop sezvinoitwa kune mamwe wa church ngo go kusikaira kwezinye ngonzo ini ndotozvizira kuti kune mamwe wa church zvinodi zvinoitwa yazo kuti kwezinye ngonzo bayaenda kuti mari ka bishop iyafuneka asi hamunomba bva tichidaro panzanga ndicho kuni haleluya amen haleluya amen saka ipo paya padaipoti vanhu uya plus plus anditore futi ka inongoenda kuhomwe church kana makadzisa ndiye mani novanikana kuti bhatala nemani aditati imani tatawo ifambe kwingwa ikozo iyo sebenza kutsvaga kuti anditano vanenge vaterera kushukura mwari sebenza ndikambira kuti abantu amba zobabamambere isa Yehovha basi kenene ndinoti kunopinda wakareba unoda kukumbirirwa kuti lonya akasinzo kana kuofuna kucela umde saka pane pakuda vanenge vanofunga zvino kuti abantu vanobatsinga yekudzoro kuti lendo yenzwa yenzerwa ndoni saka chakumbira ndizocela pari kudiwa 600 baba jeni ndaona mauya kuda mari imbosvike kuno vana baba varonga izvi mautata mubalungzere varonga nekuwanikwa kwemari zvese asi hazvina kuzvibudira bebe zamira kuenda iplans kuti iyakiwe but kwanza zange ipume asi zvakadaro kunjalo basa iranga richitungamirwa nababa vajek lo musebenzi bo ukongera kutatu jek ndo vakabva nana baba uko vosvika nabai mautata masvingo mabhiridha asina kubhadharwa vakauya vakaita svondo dzinenge nhatu baenza i 3 weeks belapa vachivaka besiakala ndakavakwa i 2 course kubva pasi yakiyo nezitena zvekanhwa ne 2 course zvekuti aifea kanzi yadiri akusozi kusitwa kuti qhekekero kanye ina matanga vana baba vanga vachivaka ngavasuke boutanga bebe cinedze kuaka mavapakaakumasvingo vasuke masvingo ndovakatenderwa nanamai kuti endai munavo apa vabvunyenohambaka tuereti yenyu anamai mahara bebe funi kuti niakera for free saka vandikoti ivo vandibovasi kuda kuenda kumba asi avafuni kuhamba kuenda tadi tapedza vandibona avafuni kugodzira vafuni kugodza vasaigqichiwe vanenge vapedza navose vakabatsira pakuvaka kututa zvidhina navonge vanyedzire kututa stan vana baba vaiuya nengoro dzavo votata vevezina nekanzu yavo jecha vetudi mushaba vakaisa ruoko apa navo vevenyedzisa nevakapledza zvavakapledza ikusungai navo vapledjira izvino vevepledjire vavapakame sungai vakasununguka kurulekani pakamani mabhiridhaya hashandike nawo abasebenzeki nabo ukasiya 1000 zvidhina ukasiya 1000 yezvitena munozvideedzerwa ne 2 hours kunzi zvapera mune masiya dutu rakadai isandi basheri nins mvura mune vanomhanya zvisingaiti bayazibeka izvitena vaona ava ngavaropafadzwe vakashinga mabasikerera madhodha paonerera zvake ndibone muhlobo wemesinari ezitine hama dzakashanda dziri kumba vaitumidzirwa chikafu vaitumidzirwa nyama kubate nevanhu vaive kumba nabaye bebetinokutendai vese vanga vachikontributa nongeaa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 
664 nandi mbuya Maratha mukati toita wani imi mune paipi manje chitopuwa tangirai vanhu ndima kazvino ndima inoda nhingi kunhimbe ndakasora zvichinzi musatangirwe netsimbi imimi munenge musiri tsimbi
imini muri kutenderwa kuno kutora chifambai chifambai makuto tenderwa tora imai ovasiya mufati woyenya ipo inouya iri kwakapo asi munoita pachipostori chenhiki chemaranga chekuti usaende nemari munhiki havandi bhutsu havadi mari havadi wachi havadi bhaibheri oraitiomaaniganao magemenza ana homwe ndanzwa rizeni yacho saka hanzi magemenza ana homwe saka tine kodzi yekusumuka takasunungukasiyavhunyera kutisipakame sihambe siyotata imari asi tisati tasimuka singakapakame manga muchiziva kuti mamuchinzi mubvise nekereke yenyu manga makatenderana kuti munobvisa $5 pamwedzi nimenuvumerana kuti $5 iyefanira kubhadhara setauni haleluya zviri kuzikanwa kazhi iyaziyo mazirondo vatungamiriri vari kuti vagara pasi avakokeri bona vaatibona vahlale muvakaona kuti muwanirwo wemari vabona kuti indlela panguva yavakaunga chirongwa ichi kwesa imari belungiselela wanga uchakanaka kube kusebhetere asi iye zvino ngoku vana vekereke zvavaita sekuremerwa nekuti muwanirwo wemari avana vengozo munyikamane pane mari kunzima vari kuti imi chibvisai $2 pa $5 bati $2 unge ngani yosetauni nala $5 ibebhatalwa inouya here izokuza inouya here izozana tinoti siyabulela vanga vari kumusha apo vanosezimaniDollars besibhatale $2 vana baba bodada vavakagara pasi nezuru nepaseeeaiodatataura imwezizatesi chibvisai dhola kutoi dhola ungongamne vakurusha avo masezinanidhola izvi zvabva pakuongorora isukaona pese penu zama kuona kukumbera kuona vamwe varikufungidzira kuti vatungamiri kana vachireva mari vevetunda mutambe unge avakokei vabetera ngemari avacherechedze kuremerwa avakoni kuti avanhu vaoanoherecheza nokunzima saka kucherechedza kwavaita sovasvika vabonile kuti kunje sakakana tichetaenda kasiseptemba dhora remunhu kuti septemba $2 yomuntu ndizvo here nguva zvimbosungooneko nzi nenguva zvakasvika anotanga kunobvisa uda kutobvisa pano hai kwete tsara aunabhatari apa yomanya wako pano pano inzwa kamukwasi pano unobvisa iye yajeke kuto apa zifune le mari teta ifune noutatu jeke yaungangovatatiza iyo leyo ungamunyika yona iye zvimene komugoti uko ndiyenyu tandiramunyepedzaunge musingaidi mushitazve andimira muri kuda mari soyakuyarit uchaona mumwe murume achikundwa nenguva zvo zokona ini ndodha aizokwazokuza ibeka ndo tinote uchaona mumwari ndinoyera mu asingauye pano iye mumwe moyo auya uchaona mumwari tsoko yake akagara achikubwari uchaona mumwari hungwe yake akagara achikubwari uchaona mumwe ani zviri aripo ipakukangogara ndo zvimwe chete nekuno uyei vakasununguka apo vane mazapo mabeze vakonekine nadzo vaivabvasiya kana vatanga nyaya ndoziva kuti inobuda zvakanaka iyo iyatobuda zvakanaka ndokuti maiutungamiri ndokuti mainika ko zvamunombowanda zvino mune mahwani ariega musakundwe musakundwe kana papa nezvechechi yako usakundwe pachechi yako ita manyawi nayo iyi chechi inodadisa iyi inodadisa izvi amai aa munambofita kuramba makagara ini hamusimire kugara vamwe ndingati sumukai zvenyu sumukai imi sumukai
imiwe kwanecha uyai nemaya uyai muropa fatwa ndisimbota ndakauya kumba kwenyu ndikaona ndipo ndipo muropa fatwa uyai uyai nemaya ya kana yenyu ya uya patatova akapesa ndiye akarupa fatwa apa mauya gut gut mauya makasimu nekuti mabatire yenyu yepagwera haaite kuti musauya amaigara hazvigoni hazvigoni uyai nebhazi yacho mugofira pano nekuzimbaishani uyai pano mai ava kungogara zvavo kwavanogara romama nugara akafanika nhasana kuisana kona dheko yavanga vakaita vachitigamuchira idheko beenzire vanasebemamukela uyai ajeke vachiri kure hatisi kuda kuti mubvunde izani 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 nonge murikuona mbuya vari panhatigo yemu ukaona kuti mbuya avauya kuzotina mwari murikuona mbuya niambona ugogo no vako sumuka imusina apakame yena wena ukapakama uzobase utungiwe zihlobo zam niambona ugogo dai tichifamba ndakambokudza yenyaya yakaitika nambuya funitete enye nebenzikeunougogo vanorova fait uya ebesirwa uyandwa Right, tinofara nana mbuya vanhu vakachechi yavo ndiyavhuyana navo ugogo vaakaingonzeyapo tinotenda zvive saizvozvo ekubenjano apa mauyeri manotora tinotenda gozi ndinoona ningi pane shoko panapa pane shoko riri kutaurwa nana baba rekuti kana paine vane eco cash nikona izitananotata kamba kona pane eco cash vaite direct kuna baba vajek mabatunyere straight kutatu jek vakumana dzidzai kuzvimirira fundani madhodha uzimerera nota hazvinakidze kuona madzimai unonzwa sei uchiona mudzimai wako ari muraini rekiri aivhuisirawo ndokubona kuva vanhu vomama vasekiwi ngatifungei masitingeri madhodha toda kufunga izvozvo mach ndozvatichitoda kuzviuraya masiuraiwa nemoto zvaati no ungouye rimwe kutobva savanhu havasi kuzviona ne apa akubva vanhu vakasimba kudai panoramba vakaderera kudai bcause zviso zvenyu kana ndichizviona kuti vabasinyani chona zviso zvenyu nekumbenya kwazvavakuita pamiri pachirikwere kana miri ichifamba checha ingafika imiri taisebenza ingodza inokokufa asi manje hapasati paita kurudzirai vamwe ungonani itinozotyaira dzinodhoza hatine ukaona tisingakudeedzai vatokuziva hausato saka tinoziva vakagara vachingovaka ndo vatinongoziva kuti ndivavo vano vanga vachii vachibvisa amuna amaigarai maita zvinonzi maigaraika chikurudzirai vamwe ivo vasina kuuya abanye vangakazana mabeze tinoiverenga hatisi kubvisa kuti hanzi tiringobvisa chete tiri kubvisa toiverenga asi bhatarisikuba ava ibaaiverenga torova seconds thensibone kuti maminoshokozvo ndekupaanakuzia kana minaro Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Amen. Ngiyatibote ndakukumbura. Masiko usigerenda. Na vanhu vakada kuziva kuti sei yatakamarika kati omu. Harishadi toilet tisingagoni kugara. Sakura kuti haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndikuda kuti musaona mari yakati omu. Tachari toilet tisingagoni kugara. Tuda kuti katike topinda mutoilet medu. Savana mupe karutego ndoda kuenda mai. Bolusa meta zvokugara zvakanaka naka. Asifuni toilet ezise zengoma sifuni ezisalo ayo. Nokuti zvapupi aye mhande pamusoro. Kuti amangwena ingonze. Kutaya ema chamber. Nicheta me chamber. Kuti matele senda ndikana ma chamber. Kuti za toilet mazine chamber. Zvinopa utana na hakuna kudaro. Ezu kwezi bonza kuti nhasi sebasi. Haleluya, haleluya. Panoane sabiko keshi. Kwabo vazomfaka imani zvabo kuiko keshi. Ndo namba dzacho. 0773. Palani. Apa zvofaka kuiko keshi. 465 372. Ndotokora zvakare. Yaipinda. 465 372 375 465 372 Nasa ndina maso akawanda. Namhlanje na mazuma ninzi. Asino andikakangani kutaura mamwe ngaitaura na baba ndo ngo tsangu. Madola dola iwaya. To eza dola dola. Ndo anosumudza zvimwe zviri pano. Dzidzo ezi ezi dzipakamisa ezi ezi dzilapa. Nokuti saka topikira kugara pano. Kuti tina sims nikero dzizokutana apa dzisebenza. Saka dola nepondo ndino kugadzika pano. Le dola ne 2 dollars iyo zvenzi sihlale apa. Sisebenza. Kana ikashekwa dola iyo ne 2 dollars. Kuti dola kuti kaingeko. Mabili dzokaya kumba. Sizode iyo imesi nani masijike. Nokuteta kuti baba. Sizoba singero msebenzi. Mazvita. Engos. Right tiri kupfuura mberi vanhu vanoramba vachidi chiuya abanye mambeze apparently 30 cents aidiwe apparently 20 cents aidiwe yonge imali yafunwa noba irand noba i 30 cents iyafuneka vanhu vangu zvinorarama ndezvekuti ukasabudisa mari kutsvaga mari ino ndiyaziyo kuti aukwazi kufumana imali ungakhupanga imali iripo imwe mari inokudzivirira imwe kuuya ikona nye imali inqanda yauti ungakwazi kukubhatala imali kufumana nye imali nangangure wait right ati munoona kuti pamwedzi nyambona venyanga nenyanga yanga iri 2 dollars ibe 2 dollars iri 5 dollars ibe 5 dollars kwezinye ndau kuroti yaderedzwa ubonza lihlisiwe apane imwe yawedzerwa pane kodha ikone enye ingeziweyo yekatatu pagore chete neyekatatu kunyaka inoti papentecost pentecost paeaster easters nepano ne 7 days nechikonzero chekuti chizadu kune 12 dollars yabviswa kukoi 12 dollars izoba ibhatelwe mari yeconference fee imali yeconference fee vakuru pana vatenderana kuti ikaita 2 dollars avakokeri bona vabvumerana kuti maibe 2 dollars inotibatsira nekuti budget ravo remusangano ingasincedisa ibudget yemusito vari kuona kuti riri kukundwa neconference fee haisi kubuda zvakanaka iyo isakala iconference fee haipfume kakuhle ati muri kuona zvakaita izvi
Nyabona mosi mohlungu ebelana muri kuti cherechedza ichi Nyaibona mosi existent ndeche kutohaya isi haive existent ati kuti chishaya mwa chiti kuti tine basa reti kaita tisina asikwazi kujaira muitiro iwoyo asikwazi ukungabinaso zvinhu zvakanaka zvinotodiwa into enje yafuneka pane ka VIP ya pana nenda ye VIP ndike kutohaya ihaive nayo nenda kuti izvi zvese izvozvi Ubona yonke lezo sports. Ma conference fee papo daishitswa. Conference fee. Ikada ifika fika. Fanga iwini. Ndiya takatenga. Ndende tengi wewe. Yake sina matambo. Yake sina dzimwe. Boya yake sina dzimwe zvine pin. Yake sina mama mama murati mai. That's my play. Saka zvese zvinenge zvifanira kuti zvikabviwe kubva ipapo zvoka zvizoka zvitengwa nala mari izvo zvidai tanga tine mari ngoka zvive zvine mari ndingadaiboy yakagadzirwa asifanira yakachachika paifona vana baba vauya pana nepesa imari chajoero toda mari yakati toda mari yakati pesa zvisikuti mari tisi vanhu vakatemwa nemusoro abanhu veve yobva kupi kuti vana mai vasatakure mugomo vachibva samuvakuuya apa vachichera mvura maiiyoyo ikasimba asina kokuqinisa kuti namanzi yakamaiakakura ingasenzea msebenzi mininzi saka ndo zvavatikumbira panapa iyo nendomavatsvene yona kuti kana mwari vachitiita zvakanaka tichidzivisa munhuyekuva panzvimbo pedu ende yekuba apa kwendau yedu conference fee yedu conference fee Haleluya. Panapa. Panapa. Panana matira vana. Nekutasa baitandaza nabantu. Vato rika mari iri pana. Ugqitewe asivo vasati vapera kuna mati. Vakwachitora mari dze conference fee vari kuti abantu bebe 1278. Pakaverengwa vanhu vari pana. Abantu babalapa kuti pane vamwe vane umwe mujikire bako imali balewa apa 2000 yemali conference bari kodwa kwazina kubala abantu balapa baninzi pezvinani bantone dzimwe chirikadzi dziri kubvisa mari bazikona abanye abahlolokazi babhakana tasa mari iyo iona yakatobviswa nevanhu vamwe vari kuobserva chaizvo kaubona abanye basezilalini baibhatele kutona munhu ari kutaun ubona munhu usetaun angakaibhatali lemari kuti pane patisiri kunyatsonzwisisana nokuaikonaedaasinaaconference panoda kuonekwa kuti zvive nemazita zvive neregister because chinhu chisina register chinoneza conference ilande yakufanga ive neregister and kana tichotarisa karibon ikaka tazijonga yaezi ribon kanogona kuchekeranwa abantu bangasikerana ngenxa yekutsotsi babo munhu asinganyari anozviti undengenanishono angaienza loo nto isu taita tatii zvokutandarisana munhu agopuwa resiti sipesiti hasifuni kunekana unenipai resiti takafungidzira kuti takura pane zvechechiyaiaasesikulire nochechi bedzi inobvisa dola reconference iyoyodha ingonzo ibhatare abaivabhatare 25 obvunzai hama dzenyu dzese kanaaibuze kwezinye nhlobo zenhu ungatodemba kuenda kuchatswedzi chikonzero chekuti maconference fee avo akakura iconference fees avoaitira zvinhu zvinodadisa zvikuru iye ziya maenzera izinto zikuzinkuru kakhulu saka tikushuvira kuti ipapa pane chikonzero chekuti tabvisirwawo $12 tisikuchere $12 dhora iri harikati rwadzi rawedzerwa nedhora iyeasizovakaunogotongwa chete katatu izosusa izobhatala jekatatu kodwa pagore ya pachine imwe rinesiya zve zvinoti takamirira madhora edu achingouya zisalindeza mali kuti mazize pane chimwe chikamu chationa kuti hatingagoni kuenda tisina ikona yenda ndabona kuti asina kukuvakomana variko here vakomana chaivo chaivo here ndikuona kudaiwo
Boys, chaizvo chaizvo. Kovana baba vechidu. Zvotenda mune upenyu. Ko vasikana vari kwere? Vari kwere? Zvotenda. Kovana mai vechidu vari kwere? Ava munovaziya here? Yamazi nomama. Ndiani kwavo? Munovafarira here? Yamvera. Zvekuti kana 30 minutes munovapa? Kana 20 munovapa? Kana 10 mungavapa? Kana 30? Kana 31? Regai ndivape. Amen. Right. You both say we're coming back to you. But I'm going to talk. Let's talk. Let's talk. What's the name? Let's South Africa. Very good. I'm going to bring the pan up. Yes. Akanozotambwa nemunhu wese tine kakatambwa nemunhu wese asinje munoda kutimbodzwa kuti manje vanhu Yeah.
Hansi kamu. Hansi kamu pesira. Enyengozi. Onde vai o Jesuã? Onde Jesus, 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 Jes
kulena. Nekutanga toda kutenda baba Archbishop vakatanga nesangano rino. Kandi kuisa toda Archbishop. Kuti tinge tiri tese nhasi tichiwadzana kudai nemufaro. Kuti tive tichirapa sivhura vhuya sisonge. Vakabva mupfungwa dzavo vakatigadzirira. Londo yasuka engqondweni yako asilungiselela. Tichitenda bishop wedu namai bishop. Sibulela kuti tu bishop nomamo bishop. Nekusungurudzika kwaanoita kuti tiwane upenyu hurinani. Nekukatazeka konge pakuenzaya kuti sikwazi kuva nokongumu. Tinoda kutenda utungamiri wese. Sibulela konge pakoke. Na baba wese kusvika mukomana kupedzisira achiti haleluya. Toda kutenda utungamiri wemadzimai wese kusvika musikana kupedzisira achiti haleluya. Tane nguva yakati tisati tasangana handiti. Sinexesha lide sinhakadhibani. Saka nemazidhiramu nemadhiramu akakumirira. Kuko zvino zvininzi zvinininzieyo. Asi Mwari vatipa nguva nhasi yekuti timbotaure zviriko nhasi tichapuwa futi imwe nguva. Kuti tosinike yeni thuba kuti zitete ezi zvikorekwa namhlanje zvinikwa yeni thuba kwakona. Saka hurukuro yedu nhasi yakangonangana nevechidiki vanga vachitaura nabhishopi vaya. Indo yedu namhlanje yemizo. Amazimizo vateta ndibene nenolucha. Toda kumboona kuti madambudziko anosanganikwa nawo nevana vechidiki mazera enyu atahwa nawayaya. Ingxaki dzidibana nolucha. Ndeapi akaita sei anokonzerwa nei. Zinjani eza ngxaki. Uye vabereki vangazvigadzirisa sei. Nabazali vangalungisa njani. Zvakangonaka wane kuti vari pano vabereki vacho. Kumnandi kuti nabazali bakhona namhlanje. Toda kutanga kuti mhando dzavabereki dzakasiyana. Indidi zabazali zininzi. Kune masingle parent. Akunango mama. Anogona ngari mukadzi kana murume. Ibe ngumama okanye mukadzi. But ari single parent. Ibe ngumzali omnye. Koita wanano ine muchato. Kube kone. Nomuchato. Ndiri yaMwari. Pari kuti ine yaYehovha. Koita wanano isina muchato. Pane kuno kuchata ungungu. Isina zvakare chiKristu isina kana kurorwa. Vanoti. Konziyo. Pachirungu vanoti living in. Bati living in yesingeni. So isusi tinoti mapoto. Tina ngesona zvina mapoto. Manhano dzara mapoto otosvika pakuita wano. Abantu vaihlarisana vapinde vave nevantwana. Asi unoona kuti commitment yakasiyana zvikuru. Uzobona kuti commitment haifani. Commitment yemumereji yacho kuti ichengetedze necommitment yekurera vana yakatosiyana. Yanomuchato naleyokuwondla vantwana haifani. Kana ari mubereki umwe chete. Pangumuzali weiwana. Zvaachaunzawo kumba zvishoma zvinongoenderanawo nekuti mumwe chete. Uzozisa izvino zvimbalwa endingo baya. Kana vari vairi. Kabe vabiri. Vachibatsirana. Bencedisana. Mwana uyu anowana zviri nani pane umwe uyo. Umutana lo uzofumana izvino zvibhese kugadza kuna lo. Uye maopportunities emwana uyu ane single parent anenge ari pasi. Pfuura pane yanyo. Una vantwana unomama yeihwani kanye tatu yeihwani nawo lo une vantwana vavini awafani. Vairi vanobatsirana pamaideas paincome pakurera mwana. Vavini vaincedzisana kukurisa mutana kufumane nekwavo nokumukurisa. Pasingle parent mwana achitsvagula kuta akwanisa kuwana food achikwanisa kufumana ukudya achikwanisa school fees. Ende zvakare single parent most time anogona kunga ari away achitsvaga mari yekuti mwana uyu aende kuchikoro. Mwana achigara ega. Uyu single parent asina guidance ehlala kude navantwana. Saka guidance inoita shoma kana mwana ari ega. Ukuti akokoshe mutana kunzima mhlawumbe mutana usoroko ehlala yedwa. Wazhinji wacho vanosekwa kuchikoro. Abantwana vavo vaninzi vavo vaihlekwa esikolweni. Ndoda kupa a very practical example yangu inini. Kuti yena umuzekeriso ngokwake. Inini ndine single parent. Ungumama uyedwa. Mwana wangu
anga ari kubanget primary school. Oh, mungana ke bese banget primary school. Saka wanzi every holiday endanonyora composition about your family. Kawamba yobhala composition about family yako. Saka akauya chindibvunza kuti mama, every holiday I'm writing the same composition yekuti inini na mama. Ko daddy. What mama would in Munau Boko di Ban, Banjumana, Mama, Nano Mama, Ute do Amke. You can already see what at that tender age. Manamto Tanga Puita, my questions psychologically. Who sent me in the Gango, who didn't go to the museum hundred. Sagama behavior, Emana, another strict guidance. Can I miss you, parent? Oh, for no whom composed a Gabushe, no whom John, and no whom looks a Gabushe, whom do you say one? And then the unfriend of school is decent, it is non scans, why not drugs? I go school, sing and I decent, sing and I drugs. And if I know and both parents are in the church. Ufane Adibana Basikonza. It took the whole village to raise a child. Oh, good, I'm going to be a cool. I'm going to be a cool. I'm either I'm single parent, can I have my parents? Are you both waripo? Mana we have advantages of a young Umtana, quite a bazaar, only have advantages of a cool. That you know, Tari syrup on my both parents, what you raise a one and they should put it. It was joke about a Zanka, about in the prison gun. One of us, Ramana, you could not matter as a family parent. Sometimes I look in my cat and dance a coin in Abo. One of us, Ramana, you homework is again. I'm the same homework. Wanna check how many of my programs are not as about TV, never phone. My exam, I'm going to phone in here again. I said, play TV, you know, as program as born as in Jai. What you make a show of the Arab Texas is reconstructive. Maybe one of the ends in that job, I was in the TV, this is the way it is. Whereas, a single parent will be busy. Sending for the child. Oh, Zalpa, you are not so much so long up in the band. They can't get out of the man who would have been 7 days. But I tell you, every money to mine, I need every show. I have a banana to belong one. So, to my friend, I'm telling my friends, Emana. Kunyanya mazwano ne technology. Kakhulu ne technology ikoyo. Technology yakutitadzisa kuspenda time ne vana. I technology yona iyesenza singabe nexesha nabantwana bethu. Mumwe mwana akabvunza dzedzi wake kuti nai dzedzi kubasa munotambira mari pe hour. Omunye mutano aibe kuzatata ako kuti bhatalwa mari ninge hour. Zvandotambira $50. Wati bhatalwa $50. Mwana abva anyarara ake. Wati tswaka. Ndobva andochengeta pocket money yake kusvika $50. Wayo gcina imali yake ibe $50. Zvazokumbira dzedzi. Wati tata $50. Wati tata ndicele $50. Zvanzuri kuinda yeyo. Wati ne project yangu. What is the project? Let's call it. $50. $50. $100. $100. $100. $100. Boma ama ku WhatsApp. Muriono chan bai chinua. Umoti. Ati munazara kwa kacha koto zvamunoita. You have to remove all kittens and kukwesha madzivese ne everything. Ufanike usule indlu yonke kaindlu kauchise imbiza. Nenyaya ya WhatsApp. Murume achambobikirwa zvinomwe ndomusikana aita nenyaya ya WhatsApp. Umiyeno wakazopekeri nenyaya ya WhatsApp. Anyway, this
presentation ndeva na isiana maitisha zotao zizokuteta na yuko mama ndeva bandwana mandishi hapo leo kuzvikoro kunoita violence esikolweni kuko violence ezininzi zvinafanira kune vamwe vana vanoita bhuli vamwe vana vakona vanye babhuli vaenzi babhulisha vanye abandwana tinofanira kutarisa attitude nemood yemwana kana achibva kuchikoro everyday kufanira kukona kuti mutana unjani everyday xa esiwa esikolweni ukanzwa achitsikatsika kuenda kuchikoro kana kuti time yekuenda kuchikoro ovhasuwa kana kuti ari kuaukaone ngafuni kuya esikolweni okanye taengavhui xa esiwa esikolweni akuna kumira zvakanaka sakuyazuti akumandanga esikolweni hazvifaniri kuitwa ignored hakufaniri kuignori chelondo because zvinotarisa mwana kuconcentrata anenge ari bullied nevamwe umntana inako ungakonsentratikakuhlengenabuyoika abanye even physical abuse anotaridza kuconcentrata kuchikoro omunye uyabetwa physically yiloo nto ingamenza angakwazi kuphumelela esikolweni performance yake will be low the low performance yemwana because anenge aaffectwa nebullying iperformance yake izokuhleka izohla kakhulu anogara ari inifie achitya soloko kokoko isiyoyika anoita reserved and withdrawn haazokwanisi kuva open enough anenge ari reserved and withdrawn akazokwazi kuti achaze nendo inapa kuye so tinogara musociety inoda materials steric than life iri good sihleli kuisociety ifuna imaterial than ubomuhle kunyanya kuvana vasikana kakhulu kuizintombi anotanga kuda kugadzirwa musoro wake kuzekazara kulungisa inzipo nokulungisa intloko dzimwe hembe dzaanenge akufanira achiona shamwari dzake kuchikora impahla ezimboubona ihloko zake zinxiba esikolweni as parents we want to monitor that nati abazali fanele simonitarishe especially in this day of satanism kakhulu kwezi ntsuku zesatanism mwana anogona kuatractwa nechimwe chinhu asingazive kuti ndiri kutopinda musatanism umntana angaatractwa neiye nto angayazi kuti uyangena kwesatanism masachero evana mopota muchicheka faneke nisoroko nichekisha kwesaangamanofure bhegi rangu takona kuti wapedza homework here lunch box wageza here kuti mama uzobuza kuti mama uvhunena ndoibatarisa kuchiona kuti zvinhu zvakakumba ndo zvirimo hapana maforeni zvinhu zvauya urubone wena kuti haziko naye zino zinezizo zake because vana vanoda zvinhu zvemafriends avo avantwana vatanda akakhulu izinto zechomi vanenge vari innocent of course vasingamboziva kuti vazoma bengayazi kuti yindoni saka zvinoda kuchekwa izvozvo yiloo nto kufuneka ichekishwe normally we provide our kids with whatever they want ewe abantwana besingabanika loo nto bayifunayo but you don't want to spoil the kid but kodwa ufuna uspoilisha umntana ngazvive zvine tsarukano zvaanodimanda ezinto ezifunayo kufaneke zibeko apho ziphelela khona ungati zonke zvimwe zvacho ezinye zinto halleluya ezitrofesi umntana apho ke ngoku siyabumba khona unhu wamunopa mwana yeye pamakore iwayo ndounhu achapinda nawo muadultubuntu ndizonika umntana ubo ke buzoyenza kuti angene ebudaleni bakhe nabo saka akajairira zvinhu zvisina maturo kashoma kuzochinja kana aqhelile izinto zvingena msebenzi kuzoma nzima okuti azishiye saka anenge achida more guidance pamakoreugaidhisha kakhulu wana vanofanira kuva active abantwana fanee babe active haikona kuona mwana achita dafsova kuti ndiri kufidha mwana steri ubona umntana echebo usiti hayi ndiyafidha umntana mwana uyu achiri kukura umntana isakhula ma-internal organs ake achiri kudevelop umphakati wake usakhula saka anonida energy yekuti the heart should pump blood kusvika kuma-extremities kwese kumakumbo nekumaoko ukuti intliziyo ufaneke ipombe igazi kuyotsho zanze ezinyaweni but kana mwoyo wakaputirwa nemafuta kudaiso kuti ntliziyo yakaigonywe ngamafuta akakwazi ukuenza into so youare not doing good kana uchiaka mwana achiita obesity umntana xa ekhulu mzimba kakhulu ene obesity
When I have a running, I choose my chips, I buy TV, Nesgabare popcorn, I buy TV, TV games. TV games, the chips, chips, the popcorn, you see, the bouquet. And some fish, so Self-esteem, self-confidence, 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 self-confidence,
si jonga kuti sikunika vanhwana. Education is important zvikuru. Kufundisa mwana kubalekire kakhulu. Good education inobatsira mwana kuti aumbike zvirinani. Imfundo yenze right from kubatana kunika vanhwana. Vano vanoenda education iri better than mama schools. But the best school is the best. Saka mwana akaenda any guidance akaubva zvakanaka uchisvika kukoshi akokoshi school angaenda nyendo enhle chimwe chinoitika ndechekutimwa vana vanonetseka nezve race kune vachena vachiri very racist vachina abakona vayakatadzeka nenxa ye race bakona banya belungu bese racism kana murugara kuma suburb go next door murungu kanisha kweza suburb ino omunye nezanimizi ngabe munyama mulungu ngaba mulungu ngapa mwana anogona kutadza ku kuwadzana zvakanaka nema neighbors because of the racism yemawaiza abantwana ngenxa yaba belungu because vanotodzidziswa kuti munhu mutema dogi dogi bazofundisa kuti undu munyama inja inja saka izvozvo hazvina kunaka vana ngavarege kugara muneighborhood yakadaro because they cannot associate abantwana bafanele bahlale indawo yejeya ngoba havasozokwazi ukuassociata nabanye anofanira kuenda kune mapeers avo kwaanosununguka aapo mntana angakhululeka khona udlala saka youfind kuti kana mamateens manje kana mamateenagers akambotaura nyaya yemateenagers nemafriends avo nebehavior dzavo vachiita mamudzi avo nemudzi yake nemudo yake zvinoda kuchenjererwa because fanike nomukelo kakhulu kana mwana ajaira life yajaira yekuwana zvese zvaanenge achidamutana kaqhele yekufumana loda ifunayo in today's time muzimbabwe mari iri kunetsa zvese ngokumari inzima kunzima konge kunzima nopaipiipindo make sure kuti mwana unomutsanangurira anzwisise ngaatambire kuti nhasi mama havana umutana kufanika umufundise umuxelela kuti namhlanje handinazvo ngazvizive kuti kana motikari isipo he will still go to school kufaneka afunde kuti noba imoto aingenayo kufaneka aye esikolweni kwete kuti nhasi handiende kuchikoro hapana motai andiye esikolweni ngenxa yemotaspoila mwana ngaakwirespoila mtomntana makakwele teksi ahambe mwana anofanira kudzidziswa zvese masaidzifanika kufundise kana zvisipo thereis plan a and plan b kuti lei xa ingeko kufanika kungeni apo ende mwana wako haufaniri kunetsika kuti nhasi akuenda kwamuzvare mandei achanoita musikanzwa haufaniri kumutyira haufanika uyoikera mntana kana vamugaidha zvakanaka nakaunoza kuti hauna problem ikoko regaiaufundisire mntana ako nozoti makahambe because yazi kuti muqoqoshini because of economic problems zvino vana vanenge vajaira umwe upenyu vanoda kutsanangurwa vanzwisisenxa yemeko sikuyo kufaneke nabo bangene kuyo kana zviripo unozvwana kana zvisiko kazvikona uyazvifumana pazigeko
uzoyenza nendo ikoyo. Poverty ndoinoita kuti vamwe vana varasike futi nzira. Ubuhlwembu bubo bunoita kuti vanhu varasike endleleni ngamanye amaxesha. Pane pasina income yakakwana mumba, mwana achichiwa zvaanoona kunzo. Kungeko isapoti ifanelekile, umntana enqwenela ezinto azibonayo kumelwane. Anogona kunge akupinda musikanzwa to get zvinhu zvaari kudai. Uzokungena ungamameli ungeza zvimwe zvokungebva ngenxa. Saka as a parent you must know what a child needs and what a child wants. Ufanele kuyazi kuti i need yomntana yintoni ne wants yomntana yintoni. Saka zvinhu two zvakasiyana izvozvo. Zvizinto zvingafaniyo. Culture yedu iri kurasika zvakanyanyisa. I culture yetu iyarasika kakhulu. Saka you cannot expect mwana kukura in isolation because zviri kuaffecta everyone. Oh, haunako kuexpecta mutana kuti akhule in isolation ngoba iculture iyatshintsha. The best thing kuguida mwana through Christianity. Ukufundisa mutana wako ngenxa yenkonzo. Yiyo loo nto ingayenza mutana wako akhule kakuhle amazi uThixo. Pachazoita how to be a godly husband tichanyasopinda mudetail tiyenza how to be a godly husband sizongena kwenye session ngalonto wana vanoda kudzidziswa tsika dzedu tsika dzinotangira mumba abantu vanofanira kufundiswa ubundu bethu buqale enje pavanozoenda kucrash nekuchikoro kunga kwechitsu indle spin leyo. The primary. The primary, you know, Mumba. Same thing. Saka aka jairira upenyu hwemumba wakanaka wakwasa akakata zeki nomba kwaisiye krish. Mamwe mateenagers ndovaya vanozoita suicide. Nezvimwe teenagers izvo ndinoona zvisitoma. Anogona kungoita mudhi zvekuti hataure kwauri kuti Pamwani gari muconfusion asi kumboza ukamubvunza kuti zvikunetsa hanya zvekutaura. But it's their nature kana vari mateenagers. But banje ari teenagers. Because the hormones are changing. They are fighting to find the identity, correct career, correct friends. They are trying to establish kuti pangu chaipo nepa. Vanoda guidance vanema. Befuni guidance wokuti nawe umugaidhe mutana. Zvinonyanya kukonzera suicide kuvana. Into ipangeisa mutana azitome. Kana mufamily muine history yesuicide. Efamily kakuke history yavanhu vazitomayo. Unogona kuwanika izvozvo. Ingayenzeka loo nto. Kana achigara ari depressed asingaitekama. Paese yoko komtana zivalele engazichazi into yenzekayo kuyo kanye into ikuye. Akati angenzi nemafriends ari mumadrugs and alcohol. Kaune chomi zikudrugs nomutywala uzenze misstatement. Saka ma-stressful events akafanana nedeath. Ukuti nokufa sometimes kuyabakakuko kufiwe kuphazamisa mutana. Loss of a loved one or a close family member zvinoafekta vana. Ukuswelekelwa nomntu kufutshane kakhulu kuyaafekta nomntana nako. Saka anoda kugara achitaurwa naye you must befriend her or him kuita mafriends chaivo anotaurana. Fanika ube nobuchomi nomntana ethetha le nto ikuya akhululeke. So vamwe kune kuri kudhakwa wotamba kana nefuti kune vanhu vari kuaccessa futi zvisiri legal tese tozviziva. Vakona vaye vane access yemipu. Vanofunga kuti vari kutamba. Ecimba ndabva uyadlala nalompu. Munhu anogona kuita inonzi extended discharge futi yorira munhu wotofa. Uzobona edlala ngawo apinda dhubule umntu.
Saka mungangorongedzerwa nana sisi mudzimba mwanane ngaine tupfuti musingazvisiyi. Abando anabazo baba nae mipo kani solo kuti tibo. Samai, you take your time kumboita thorough cleaning wega mumba. Every room chisechawo zvese zviri mumadrawers umu zviri innocent. Uzame kumboona kuti yonge nese drawers zake izvi innocent. So what you can do as a parent and this into ndingayenza ungaenza ungumzali kana mwana akati I want to kill myself pane apa hamusikumbo ndifarira hamusikundida asi ndizozvibudana ngokwangu ngata ndiitandi haikona kugumbuka wotora statement iyoyo for granted wena ungaitati nzulu wena because vamwana tibva akaenda unozvura okangati hayi hamba wezvibulana don't do that ungaenzi loo nto. Find out kuti chii chiri kunetsa. Kauchechi chokuona kuti indo ningaki. And maminzi ekugadzirisa whatever it is. And iminzi okuona kuti indo ningaki ibangira kuti atete loo ndati kudya loo nto. You want to take it seriously and get help. Kauitate nzulu ufumane luncedo. Kune machurch elders nemayouth counselors. Kukona youth counselors nechurch elders. Vanobatsira. Vayanceda. Kana shamwari dzake dzamunofunga kuti angaziteerera than you. Kana ungofanira kuita relationship yekutadza kuwirira nemwana. Wena ufanira kumboita muhlongo ukwazi kuvhara mutana wako. Saka kana muri vanhu mune pfuti mumba modziisa kure momeka sure kuti magari cabinet ari locked. Kana ndina bandwani ndine imipo ufanira ndiihlale koko kuti ilokere. Ma medications aisa ari mumba obviswa padhisha. Namaeza onge sendlini ufanira ndivavhalele endawo angakwazi kuvafumana khona. Nemabanga and whatever zvese zvinokuvadza zvese. Nembera ngandoni yonge nto ilimazayo. What you should not do. Into okufanele ungayenzi. Don't debate naye. Ungaxoxi na nomntana. Nenyaya yake isuicide kuti mutongesa utowedzera mubhora. Uyozosoroko uzama ukumunyanzerisa ngamandla. Kati isusi ari pa stage yeconfusion anogona kutadza kutaurwa kuti why do I want to die. Enako ngakuchazire kakuhle kuti kuteni ndifune ukufa. And don't mock him, kuti hari kuti nyepera ungazvirayeyo hapana zvakutaura. Nawe kuti hai suka usozozvibudana newena. Don't ignore. Ungaignore ishilondo. My threat to my teenagers. It threat to my suicide. Never ignore. Akulu suicide. Don't leave him alone for too long. Ungamshintana yedwa ixesha lide. So bullying inoitwa kuchikoro inogona kuitwa pamafoni. Enako kuyenzelwa efonini athunyelwa efonini inonzi cyberbullying baitwa cyberbullying zvoti munhu anogona kutumirwa mameseji anotyisa athunyela meseji yezoitisa yekumutyisidzira yekumuthreatena bemthreatenisha. That's why it's important kucheka kuti mwana mawebsites ari kutarisa ndeapi. That's why soloko kuchekisha kweza iwebsite emhena kuzoti indoni yenzwa ayenzayo pa vasikana because of their physique iri a bit weaker than boys. Indombi ungati zivi a bit weaker kancinci bullied more than boys bayabhola kakhulu ngabafana and it can be a serious problem pamwana samna ibe into ibuhlungu kakhulu kabantwana. You want to check and feedback ubvira kuchikoro kuchechi kumasports nasesikolweni nasesikolweni. You want to check kuti chii chiri kuiti fanele kucheki shokubana kuti kuyenzeka ndoni. Because the cyberbullying one may think kuti it's a joke but it's so frightening namwe munhu zvekuita instill the cyberbullying leze phone izandaza enako kuyoika ngamandla wena uitate lula. Inokonzera futi masuicide. Ingabangelisa umntana sithome ngokwakhe. So online bullying is widespread all over because of the misuse of internet. Iyasekenziswa kakhulu ngenxa yale internet sikuyo. So you want to educate vana muri mumba. Zvifundisa abantwana. Zvakadai zvinowanofanira kuzvichenjerera zvichenjerera. Njee ufanira kuilumukere njee ufanira kuilumukere. Pamwe school staff yekuchikoro ikoko inogona kuita bhuliwana. Sometimes abakokeri baba esikolweni banako kubhulisha kuve emutaneni.
nevamwe vanoitoro shamwari dzake nabanya bandwana ichemeza yake chichangaita kana kuona kuti mwana ari kuitwa cyberbullying ungaenza ndoni ukuta ukona kuti mutana uya tretenishwa yefoni. You work with your child to recognize cyberbullying. Unoenda naye pa internet uchimuratidza my examples. Uzokuhamba naye ku internet uza mukubonisa kuti example yebullying uzokubandwa nesipamo. Mwana ngazviziye kuti unomusapota. Umutana makeve naye kuti uyamusapota. Akataura problem you don't ignore. Aitetile ingxaki yake nawe uyaihoya. Iwe as a parent unofanira kudzidzira kubloka ma cyberbullying. Wena ufanele ufunde ukuvala eza cyberbullying. Even we score pa meta ma schools development yema parents ma meeting. Nasesikolo nakubizwa abazali. Uchita ma meetings kuchikoro you can advise abazali. Vana vakarambidzwe kuenda ku library kuma internet vachinoita bullying pa internet. Vakubadzwa kuhamba vaizwa kuti vanavo kuti mabavale eza internet device bangela abantwana babone kwezinto zoyekisa abanye wotoita mutemo unofanira kuita mutemo umthetho esikolweni ungavumeli wodzisa vana kuti walk away from bullying asaite zvekudzorera zvino uti mutana ufanika asuke kwezvana haye angapinda abuyisele kunyanya kuboys kakhulu kwabafana abazoti hayi andiyezaloo unozama hayi andiyezaloo manje zvinokuwadza uzolimala. You better leave it. Kubhetere ushiye. And do your own constructive way. Uyehambe uyenze indlela yakho ikwakha wena. You also want to teach wana to my trainings to my physical. Faka ufundise mtana wako i-physical training. Ana baba anoziva kungotora maboys chete kunoti karate teaching nevasana these days. Abantu vabotata vafundisa abafana bodwa nendombi kufanike zifunde nazo ikarate paneboxing. Mwana anogona kuzvidefenda from rape. Ukuti umntana enako kuzikhusela xa ifuna ukundlwengulwa. Because unenge wakamintroducer kukatraining kachena. Uzoba ufundisile ibasics yokuvala ukuthi angayenza njani. You don't want them to be professionals, but they must defend themselves. No, to be professional, but God, akwazi kusela. Okay. Vamwe vana vanoita addicted by internet. Omnye vabana baya addicted ku internet. Ne computer gaming. Ne za computer, as a game pa phone nizabo kwa computer. Ma homework achanyasoitwa zvakanaka. E homework aisaenzwa. Munhu kumanyira computer gaming. Lepa kugame wedlala game. Vana ngavadziswe even ma house chores epamba. Abantwana babafundise house chores zasendlini. Iwe kana uri kuda kuenda kunoona mafriends ako siya vageza motikari ya daddy. Kuti xa ufuna kuyobona chomi yako kauva sendlini imoto kamti kakata. Iyavakala bafana. If you want 50 cents ya daddy ekuenda ku game nasi. Xa ufuna ufuna ku first wash his car. Kauva semoto uqala. Andi kuimani. Yes. Sebenza. Unofana uzviziya kuti you don't do something for nothing. Fanako uyazi kuti ayikwenda ufuna kuyenzele mahala ufuna kuyisebenzela. You want to work for it and you are that responsible even when you are working on your own. Unoba uzosebenza wena. Uchengetedza zvinhu. Uzokwazi ukunyu. Uzonenge wazvishandira. You are not reckless. Awusazube reckless nawe uyazi kuti lento ufuna kuyiwenza kakuhle. So my parents munofanira kulisina ma voicemails emafoni evanhu. Abazali kufanele nimamele voicemails zisefoni zabantwana. Ma Twitter, ma Facebook, ma social media. Yonke Twitter, Facebook, social media yonke. Ma teenagers anospend a lot of time on those gadgets. Abantwana bachitha ixesha elininzi kwezo zinto. Mumba ngamite mutemo. Endlini makubekwe nomthetho. Kuti kana from time zakati to time zakati. Kuti usuka ixesha lithile kuyetsho ixesha lithile. Aidha vanhu vakuverenga. Nobani afunda. Kana kuenda ku daily devotion kuno kumunamato. Okanye uya. Hapana foni inouya kana vanhu vari pamunamato. Ha, kufanika usabere foni kwa usemutangazweni. Vana ngavatoziva kuti muno hamunzarwo. Abatana mabayazi kuti apa kuenza loku na loku na loku.
Saka chichingaitwa nema parents. Abazali bangaenza ndoni. Kuti tibatsire vanava. Kuti sinwedzana na baba ndwana. Ndongodzokera futi kuti pama prayers. Ndibuyela kwemtandazweni. You pray for your kids. Uyafana kutandazela abantwana babo. And you pray with your kids. And utandaze nabo kunye. It is very important. Ibalulekile kakhulu. Vanava magift anobva kuna Mwari. Abantwana zizipo ezisuka kuThixo. Havasi vana venyu ndevaMwari. Hayi, ngabantwana bako, ngabantwana bakaYehovha. But you must be responsible for them. Fanele ube responsible nabo. And you will be answerable. Nawe uzophendula kuThixo ngenxa yabantwana. Saka vanoda kudzidziswa. Abantwana bafuna kufanele vafundiswe. Zvamungaite maparents munofanira kuzivawo futi magadgets, mafoni nemacomputer. Fanake niyazi nani abazali eza computer nemafoni. You don't need to be professionals, but unofanira kuziva pekubayabaya kuti uri kutsvaga zvauri kutsvaga. Fanake uyazi apo utsofa-tsofa khona ukangele zvinhu ungazikangele. These youngsters are very technical. Bona vana vashakanipire kakhulu kungaphezu kwetu thina. Izvozvo munondisapota mukatenga ma music. Anonzi matheater kumba, music theater kumba. Yanagona kuyioperator. Upananga yioperator. Bati zera iri. Bati abantwana ava vese vanyu. Rukunyepe here vanaba. Ndiyatsonga nabo tata. Haleluya! Amen! Ndiyani technician kumba. Ngubani technician okwazi utsofa. Vanoziva pese. Vayazi zvome ndau kufanele nditsofe apa tsofe apa. So you as a parent ingoziva something especially zvekubloka machannels. Wena vanoko uyazi kuti website angachibloka zvine channels. Just that knowledge, that basic knowledge. Bene nolwazi nancinci flo yezazinto ezimbili kubantwana. Nekuinstola parental control software ziriko mazuva ano. Nawe ukwazi kuinstola iparental control kubantwana. Ita curious kuti vana vari kutarisa chipa internet. Nawe zvikauzama kuona kuti vaenza ndoni kuinternet. Magames batsira vana kuchuza magames anoita kuti pfungwa dzavo dziwe sharp. Kauzama ukangere igame ezienza kuti mutana avhuneke ngqondo. Kwete magames anoita kuti vafarire kuita crime. Noti igames ezibangira mutana akungwa avhuyere kuzoba sisigebengo. Yati munoziva kuti kune magames akadaro. Nyayazi iko embava bank robbery chichi ama bank robbery ama open ama games ekuti anoshapena pfungwa ikona i games ezivula mtana ingqondo ende vachipuwa time limit mtana vanaka bene limit ye TV was my gadgets anokanganisa kuti maziso and stuff ezi amosha amehlo ni TV nina saka ngavapuwe time limit vachi games acho muchivachuzira inini what develop the interest in my games are constructive. Kana azame naye kuhlala ebukele zvinhu zvibhuru zvine benefit kuhle. Vana vanodzidziswa kuita respectful conversations. Abantwana vayafundiswa kuenza respectful conversations. Language yamunotaura mumba ndiyo yanoenda nayo kwaari kuenda. Indlela nithetha ngayo yiyo leze ba ethetha ngayo ngaphandle umntana. Kana ine language iri dirty mumba menyu. Mwari zviri normal. Anoenda away achinotaura language iyo. Apa panzi uzobotera kukakubini naye. Kunge mahwinje kuHarare. Ungati nabo ukondi. So haikona kulebhula mwana kuti hairi benzi iri. Ungati mutana haye sisidenge. Remember igift yakabva kuna Mwari. Mind you, sisipho sinisuke kuYehova. Yeah, uri responsible for. So kutiwa kufanele usijonge wena usimanaje. Saka uri responsible for benzi here. Ha wena umanager, umanager naye isidenge. Language inotsirwa nayo mwana inoda kuchenjereko. Kaufanele ubone indlela unqanda ngayo umntana. Mwana vati ha vanonditi bedzika saka vane imeni havana basa. Unge zvati hai uyati isidenge. Chirega ndinyasoita benzi chaizvo chaizvo. Nhamu ndizoba sisidenge. Azviite zvakanaka. Akuzoba muhle. Mateenagers ari kutsurwa vachithreatenwa. Teenagers azifuna kuthreatenwa kana kuzvinqanda. Kana kudimanda. Attention, kudimanda attention. Okanye ukudimanda iattention yake. So
Teenagers can be involved in premarital sex. Abantwana baselutsha banangena kakhulu kwezibeze sex especially ngaka-15. Sizophinda subject yaso later with the correct age group. Sizokungena nabo bane age le ifaneke ingene ku nana subject. But remember kuti ndo zvimwe zvinhu zvinoita lure away wana. Zizo ezinye izinto ziuyisumva abanye abantwana ungamameli. You must understand. Mwana ma friends ake tambozvitaura. Even the family chomizake. Kana mwana akati ndoda kuenda out with my friends. Kana ndasifuma a friend out ne chomizake fanele kuzazi wena. Akati ndoda kuita put up kumba kwe friend. Ayo efulo. You must know the parents before you give the mwana wenu. Ungakamvumeli. Because you never know to have when that's the shoe I cook. And I will ask what the Bashalanjan, so you want to make your child aware of the correct friends to associate with. The correct age group is 15. You see, my drugs, Taita, or Anditina? Drugs, taking a bazoo. Nyayeku yema answer bets. My teenagers wanozviita to answer bet. Aba teenagers bayenza kuti answer bet. And safungota haku respect. Anaku respect. Uzabayo respect. But it depends on how much treat I say. Eya kuya khomekeka wena ulimthita njani kana. Treat your teenager with respect. Come down nawe kamhloniphe. Kana uchimufreze na uchimuita like asinganzwisisi all the time. Amenza ungati akamamele kokoko. Mautomuita misjudge throughout. Uya misjudge akoko right through. Mwana anoisirwa ma limits ari reasonable and constructive. Umtana ufanele umbekele umda usimaka. Mukada uita ma punitive measures. Ekuti anofila kukuvenga. Ta usimenzera unzima ukenzera kupinda kuzonde. Then you are no longer a parent. Hausengu muzali wake. Mwana afanele kukuzeza. Umntana akufanele akoyike. Ngafile kuti you are almost friends but you are a parent I respect. Ave ungati uitshomi yake but kodwa ungumzali. Who can threaten Asha we get a lot of things from you, Asha it's a disrespect. Ah, kazo kumamela na ayuzo ufihlela zizi nizi, taunga. Ma teenagers, babujga, hapa wano sara sara. Teenagers, bwana baya keta uku cha. Junge jinu janga, jisombo jama zesa, anu kona ngotanga uche ya ndiskuda. Ezi nyezi naibe zizi cha unga, sebu baibe zo kauta hai anisa zitani. And for that of our popota. Nika ya londo wena ukumbe. Ndiwani pana pa usuda sara tsara nenzara iyo hlala ngeunambini kaulambe and this kuti you should handle teenagers with kid gloves then ndi mna ungambambe ukukana bali kodwa kamuve ausuda uzyasadza nasurukuda chi ndi ufuna awufuna ukotsha into ukotsha ufuna ndoni because kadiki diki chaiko munopesana. Into incinci nizoba ningavani. And my teenagers havasitova kuziva zveforgiveness. And teenagers bona havangakafikele kwingqondo yokuxolela. Anogona kuti mama musuya wakanditi benzi, musuya wakanditi soso, musuya wakanditi kuchiverengero. Ngalamini ubandithuka, ngalamini bonditi into ithile. Saka you want to be careful pakutsiura ma teenagers. Faneke sibe careful pasibanqanda valutsha. Supporta ivana kuma sports avanoenda. Kani supporta abantwana xa isiye sporting. Mwana anoperforma more nekugaina confidence knowing kuti dadi vari pamateresa apo vari kundiona. Yena uyabva kakukamandi xa ibona kuti muzali wake umbukele. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Sikunzwanana. Siyavana na. Mwana anoda support. Umntana uyafuna support. If you identify talent yemwana support it. Ka ubone talent yomntana nawe kamncedise kamsupport. Ingawe talent yekuma sports kana yekuart. Sports okanye iart.
musupporte imani nokuzoba kamusupporte mutano never know kuti mwari aka prepare chi auyazo kuti ko mulungiselele ndoni saka ngaite chikoro chake kana ine ngaite chikoro chake basa ranaita pa side kana rire acha achitengesa tuma picture twa kaine msebenzi wokuzoba etengisa kamusupporte achitengesa kamuncedise naye eqala ukufumana into engamnika inzuzoeqala ukufumana ukwenza ibhizinesi esemncinisakamsapote You encourage healthy eating pamwana, healthy habits. Ukuencourage mtana kuti makache kuchakwa kamzimba. Kuti tipano zomera ma milk, anozvimai. Kune ma milk teeth nemashi. Ma permanent. Aninga kutora kudhara. Asati kaqala ukuvuma amazinyo yaphi nabole ngoko nangoko esemncinci it's not healthy and akukho ukutya ku-healthy oko no you need to search a lot about food mazwana faneke ndisearche kakhulu phezu kokutya ngotinenyika inonzi china inogona kugadzira mafake food sinayo ichina ikwazi ukuenza ukutya kuandisuvatuka forgive me But we have witnessed the matindi beef avo, rice avo, spaghetti avo, zvimwe zvinogadzirwa neplastic zvimwe. Please, you want to be careful. Tifanike tilumukene nhasi. Vana ngavadye a lot of vegetables. Abantwana mabatye kakhulu iveji. Nyama dzemazuvano dziri processed. Inyama yangoku yengezi. Saka tirikutodya maconcentrate aya anofida huku aya, anofida mombe aya. Sichaisa zvinhu zvinofida mombe. Leukanye inguru. Mangwana zvoita zvirwere. Ngomu sasibe noko ngezikulu kagarden kako pamba isi kawana kagarden entili best yon ube nenditi nenditi and then wana ukura wachisifarira ebani abanda na bakule bona bezi bezi ika bezi tanda munenda out once in a while kuti wana wangu ono zvinodyiwa wakuna na chicken in but not a habit akufanike be habit bela kodwa fanike nipume one day ndiondoaba zvamunoona zvakawanzwa maspice zviya zvine zvaakushata zvowedzerwa maspice zvikwa kuti motengesera ezvino ndizibona zvine spice zvininzi izvino zvibe zvibolile papinde bazenge zvespice yenza ndingabvira vhumba it's not very healthy you know hazipo healthy ezvazendo Saka you must stay emotionally concerned nemamudzo evana. Ufanele uhlale ujonge imudzo yemntana. Do not encourage hateful nicknames. Unganiki ungabukhe umntana unika abanye amagama ikhumbisa abanye. Discuss important issues nevana. Kawuzame uthethe kunye nezinto ezinzulu nabantwana. Kana uchimupa mutemo. Kaunike umthetho mntana. Usanangurire why? Kamuchazeti why? Uchakabureka what are the consequences? Ukauyenze nene ndingaifuniyo kuzenze kantoni. Kangomupa mutemo asingazive kuti ndikabureka chii chinoitika kwandiri. Kaunike umthetho uzobona kuti kuzenzeka umuchazeti kuzenzeka kantoni kuye. You don't want to give up on mwana. Unganikezeri ngomntana. Kana ari kuita disorder yakachiita sei. Umntana kwaisenza idisorder yake. Follow through kusvika dzoka munzira. Faneke uzame umlandele umbuyise endleleni. You don't want to shame your teen in front of your friends. Ungadhuki pamukoi jobi zake. You don't want to mock your silly in front of my friends. Ungadhuki pamukoi jobi zake. Even if kumba kwacho kana mine 3-4 wana don't choose kuti vana vaone kufeva uyu nobona vanhu vana vanizi zvu ungabonisa kuti utanda opi pakati kwavo because that way you are creating hatred among your own kids uzoba uzala ukuzondana pa vanhu vanhu haro weuya ndianodiwa namai no hai lo utanda umama akabetwa attitude yeye haina unaka haiko right na attitude so haikona kupanisha mwana nekunyima chikafu ungapanisha umntana nokumvimba ukutya mwana anyimwe chikafu umntana akanyavimba utsvaga imwe type yepunishment faneka kukangeleinye type of punishment ndati anodya kupi kana vamunyimba
uzofuna ayo chapi kwa mvimbire umucha. Share yake yasho mchapani. Ichele yake nizinyika ubani. Saka hizi wenzi ya ze punishment kwete unyima chikafu. Zamani enye njele punishment not umvimbo umucha. Hallelujah. It's nice to be here. It's nice kwa na mai mande na mzali mande. I'm going to go to the high school. Theoretical, you see, yes, you know, you book. I can't even say my team.
vanotaura zvino zvinowanikwa mukurarama kuti mumaskuzi matiri akaita sei day school mwana haadari kuform 2 umntana akagqibi kuform 2 saka vana vanoperera paform 2 vaninzi vaipera kuform 2 then kana usvika paform 3 zvichienda mberi zvavanani ende kupera kwavanoto pera nenhumbu vaninzi vavo vapelera vachaizvinenge zvikakwatiri vabereki isuka kuti mazari because muona kuti mwana mumwe anoda kupiwa mazepe e 10 cents omye uzofuna kukunikwa eza chips zincinci ndo anotengerwa pachikoro anenge ari pachikoro ipapo dzidzo kuzovaitengera paesikolweni saka ndinokupira kuti tibatisise dzidziso yatapiwa namuzvarekuti masigcine vemufundisa spezinyi kwayona kuvana vedu ebandwaveni vedu kuswera zuro ndakaona muroora wangu izoro linyo kuone murokazana vanhu kumasviko kuhospital hospital kamwana kari kupi zvika ndakaisa kuna sisi vangu kuharaa upi ena vati undana ndimushiye kuzita vameharaa saka ndakashama ndobva ndazomudzari kati muroora ndati hai murokazana enda undotora mwana adzidze pauri kuzeva ikokowozomuregera akura saka ndanzwano zvare mandeya chidzokorora izvozvo kutindomune dzidzo apo ifundise ikoyo asi kuti vabereki vazhinji vanoti kana mwana anoda dambudziko kumba vanoti vadzidzise vamhenu zvavo but hai inde vafundisi kana kungotarisa mwana yeti kuchikoro yedhe havazvioni asi mwana anedambudziko naticha vake mukirasikana nomwe mwana wechikoro muzvare ndazikutendai zvakanyaisa vatungamiri nokutenda nekubvunza muzvare vaita basa vava ngostata tichanamba tichipfuurira chizosoroko zibveka pamberi taimi ichagadziridzwa ikwaisa zizozamasinungise taimi yedu yaina kumira zvakanaka chakaona 7 days yedu rwendo runo indhawu yetaimi 7 days ngatizvitende ekutindo zvakadi zvakaiti iyoeyeuzindaniizozama seadjustaaseendezilandelayo chachakanyanya kurasiraechekutiibesine bureakuru kakuru totsokodzera futi panguva yakadiskwashe izinoyakura saka zvese izvozvo ndine urombo ndinoaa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 a
tichitaura nauye yekuti ingadai izvi zvakaenda panguva yazvo aiaaaibeneeaaimanakirwa nazvo kudarika zvakumaita uiaibeizovakamanira kuru kuna namai mazvinzwa amai ovhasiya amai imbosukai mamuovhasiyavanga vachinyora ebesibhala panzi ati kaucha yekunyora iyo ndatilekauchaibhala panzi ndo yatiri kutoda aaibomama nyangwe anoti haagoni kunyora novalonga kwaziye kubhala akengo mundu angakwaziekubhala iyeuakupei kumandi ngokuti vana vari mumba ivavo vanabantwana navo usina bendebanaosikosiakaona vanhu vazhinji vakanyorerana fomfoni nevana sikoniso abantwana banibabhali metrina abantwanaitodzidziswa nevana bebefundisa navantwana vakatobudirira bapfumeleraa musarege kaucha yekunyora kana kuverenga ningayeki kaucha leyekufunda nokubhala verengai nyorai fundani balani izvozvi hamumbokura hamumboita mbuya hazvazvumeugoazviite maita imai engosiya muzi dzidzisewo vanhu ufundise abani pane mumwe waba ane zvaanoti ndafara one omye maishu ndadzidzawo kuti tisarambirire pawhatsapp madzimai azikati taranda tii pawhatsapp zvatinofika zvinotsva kana zvatsva tinoda kutizogeza madziro nekuti namacurtains ese kuvabomama ningazvari kuwhatsapp ngobasikanichishe imbizazizoaizovhasa iketeni namadhoga aeuya amen atatisingatuki abantwana
Hallelujah.
Right.
Hallelujah. After long wait at 10 minutes, we are in Fugan. Mumacha has to go to the other room. Right. Jamunita, Tisina kuona mfaro wa amaiti, vanodzoka. Tisinozo vati zvakwana. Vakaisa mumwe womutemo, vakausunga musuno. Ndozvikwechete amai. Vati kumashure kwomuti azvimhanya hamukuimbi kana vana baba ava. Ava, vasina kuti mumwe wedu aitirwa zvatinofara. Nhasi iri kutongwa nevava, iri kutongwa nevava, iri kutongwa nevava. My message, my uncle, Baba, listen to Baba, Baba, Saka, yeah, never. Make me matter, but Taimba, Mimbiro, Kone, and Fungut, whoever came for a foot. Since Autora Ingo, my Sakayan, I'm on a can. Ingo, the Bye.
kuimba futi. Tumuumbire. Hanzi dai ukotati sinamu sangano
Ndakauya ndega. Uze yedwa. Ndakati
zvionera dati ndifuna kuzvibonera ngo ndakandiudza nalo ebe mwana anobva bikita umtana ebe suka ebikita anogara pamba pangu andirogara naye umuntu usebenzera endlini yake ndikati hazvina mhosva ndichaenda ndichitsvanzira ndichirasika ndati ana musebenzi ndizohamba ndibuza asi pana mwari ndirozvi pati kuka kungotipo ndizofika na Yesu Kristu ndafika apa ndakafika muno musi wekutanga ndakauya uri musi wechina ufika apa kulwesine kuma past 7 past 7 ndikafika vanhu vari pa church apa ndifike bese ndakangonzwa ndiri uko ndikanzwa ndibvise kubve ukuti aa hazvisi kuita ukuti aa kuyekwenda kumusoro kudei ezulwini kuti kubawo nengirozi dzinoburuka nengirozi zingehla dzichitambira maungira iwayo zisimamukela oko kubo kusenza kweniwo ngandipindewo ndati nhamu mandizinikele vanhu vamwari ndiri kunzwa kutya ndiyabva kuyoyika kuti ndichazvigonawo here zviri pano kuti ndizokwazi na kuenza nendoenza napanye apa vanhu vamwari ndipemuka ndinike nithuba ndibatanewo nemi ndikwazi kuhamba nani ndife ndichienda ndife ndihamba nani ndirege kuita chipararuro chenyika ndingafe ndisaite nanga mhani ndingabi nigwerha vanhu vamwari ndikurwadziwa nokufara ndiyabva ubuhlungu nokuvuya saka ini ndinotenda ndiyabulela katambirirwo kandakaitwa inzira ndimamukenwa ngayo nemwana anoti anobva Harare nomutana ebesituvanonzi mai paida kutoguma mupaida mwanawechidiki mwani vana vaviri kana vatatu mtambona vanhu vana vaviri kana vatatu ari kunamata mwana iyezve uyatandazaaiomtanaaiiti rudo runyararoaoo nokuiubambani ndakanzwa uyai ndabva kutogogoaaakuona umoiaezauyai vati izavako iza ushala apo andigarisa pamabvakupiusukapi wena ndatendaadikidiki iyoaakotoizaushaakutozikonzera apo ndakabvuma ndabva nyani ndakabvuma ndikati muno mune umwari ndabva kuti utito ukona ameno zvako iwo unopfeka bhachi rekunyengedza handiyazi wena unoiva ibhachi lomutokungena neibhachi lasehliziyweni indiri kunzwa kutapirirwa mani muna ndiyabva bumunandi apa kuyabva bumunandiapakuyabvabumunandisendagara 17 years ndiri ungadi kudhala 17 years ndiri lapa but koda ndine 3 days ndiri lapa mwana wangu mukomana anodriva ndituck driver achienda kujebe ufana wangu utruck driver mama mati muri kuenda kuchivhu uye wati mama wachivhu zvikanzi muri kunoiti vanhu watiena uyoti kuchechi ndati ndiengonzeni zvikanzi kuchechi muri mupostori kuchechi wati wena umupostori mose lokwaikatiiwewe hanzi kune imwe chechi iriko kwato ikona ingonzoka wati ingonzo ijanileyo iriko yandishedza iko ndati ikona ingonzo ndibizireyo pa kwati kulungire mama wati nanzi mari chifamba imuenda namba asi munopiwa foni nhamba but kodwa unikwe ifoni namba vacho zabakokei iye anogara mudebheni yena ushale debheni ndikati mwari mazviita zvinhu ndati engozi pavo watumatuma zviri kupinda mukati menjerere dzake kuti iyangena nasengondomwari vakarova urozvi hwake kuti andinzwe utito wateta naye ngondo yake kuti ama naiye achateera chete naye uzokuza anotouya uzokuza engonzinajesu wangu wandinonamata muno nayesu lo mama ndiwanoeaduu
Kaungu munhu mama mudhalo nje. Sasara kuna mama. Ido shekere kukuthandaza kodwa. Uve ido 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 uyi. Kana vakanditi vanovhaira nechechi yavo. Nobaba ngani zvino. Ndaka. Ndiyani. Depending on the answer to the world's ages, depending on the silver, depending on the bone, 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 depending on the kakare munhu iyi kutubuko kudala apa mwari akanga akazvironga kuti tobe zvulungiro iluxenda utuzosereke apa haleluya amen namwari ikoza ikoza nemfucha mpa saka ndibvumire iwo kandivhumereni kancinci kuti ndive mumwe wenyu ndibe umnye pakati kwenyu Nobody is water rovers. Ukuthi nobakanise ukuthi hayi ngezakele ndilele. Kana zvinoto izani. Muno varatidza kuti ndo zvatinoita. Nibabonisa kuti siyenza ngokoro yedi. Ndo zvatinoita nokuti kufamura waMwari. Ukuti kukufa. Hatina madzira kusafe iwe wagara uchifa madzira. Asitana zero unafi. Uzokufaka kade. Tinomunamatira kuti ndimweya wangu uwane nzvimbo. Sitandazera kuti mupefumuro wetu ukwazofumana indawo ezvino. Maitazve. Engosi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tinotenda nokubatana vanhu vaMwari. Engosi ndikakuru notando lwenu kuti baba. Engosi. Hallelujah. Hallelujah. Baba, pana kana shoko rimwe chete rarasika. Akabo neri zvino rakekelera. Nanga iri fact after fact. Ibenizi after ibenizi. Ende hamusi kutaura nemunhu njeka. Anditeti no munhu njeka. Qualifiedness. Mazvinzi. Ndeta no qualifiedness. Ende vari kuti ndabva kumasowe echishanu. Dopo andava ndaona mwari mundo do vari kuti ndo chechi yavo kuti ndibone kuti to imbonzo yavo vakakutaurirai vakakuparidzirai kuni shumaeleze mwari ngaari kufadza mashoko avataura kuti ndo makasike munyana zvachechi yavo that's me basi tule nasinda chendo Thank you.
Retired Ginesa, retired teacher.
rega zvino takati mwari vanoziva vanga vachiziva kuti ndichakupa munhu anonzwisisa haleluya isu kudai tichigara kumaploti tine mudziyo wokufambisa hazvitiremeri kupinda mutown tichisangana navo every sunday haleluya saka ndinotenda mbuya mapurisa ini tinoitwa mbuya chitungo tinenge tiri tese tazopanana maadresi tinosvika muchegutu imomo haleluya zvamaona imi ndo zvatakaona muno ndo zvakandigarisa muno ndine zvakawandisa zvokuti kana vane makore nemakore ndifunga tikamboitirwa zvakawanda zvandakaitirwa haleluya tikangoita skeletoni yacho ndeyekuti takapiwa mota yokufambisa tikaponeserwa mwana musikana tikaburisirwa mwana mujera anga atongerwa 8 years akanzi discharge hapana nyaya haleluya ndikamuswa kuvakafa ndakamuswa kuvakafa zvandiri pano izvi satani anga ada kuti ndife asi ndakamuswa kuvakafa musha watakapiwa takapiwa tsime rajakobho mvura tinongotora pamba ndakatora mvura yababa bhishopi ndikadira mutsime imomo ndikati iwe ndiwe tsime rajakobho pashamwamombe dzedu nesu haleluya vamwe vatambudzika ichipera asi penda isi kupera usi mugoti katsime katango kwara kwara zvino hazvina kunaka were izvozvo ngatigae pano I'm 64 haleluya takutaura zvino language yatakapiwa namwari ndimari vakaita kuti tive naizvozvi zvakaisa kutifanira dai tagona kuda tikakurudzira mubasa ramwari rifambe mazvita henyu amuna kuzitaura kuti vari kufamba sei isusu kana takudzokera baba varipo ndambenge ndataura navo baba ndambotaura navoikavaratidza mudziyo musamanyimanye kuenda ndekuti ndamboita zvemaapplications vanu vinogara ndisina kubhadhara saka imimiitai slow toenda anytime Aleluya. Amen. Mari ngangokomborera mufambe nerugare nyasha dzerwendo dzekutungamirirei ari mafadze mwaka wamaa kunopinda kushatichisonganazve tichiziva kutitopinda mushe wokudenga namadambudziko mazhinji kunyange dai muri muchechi mabaingonzei zvinomuka zvinomuka vadzidzi vari muchikepe chaitova najesu avafundi vekudutu rakasimukaasi nekuti jesu vanga varipo vakaziva kuti tomutsani eyazoti vakavhusa ubani vakamutsa jesu jesu vakanyaradza dutu apopavhusa kona uyesu vatudu vangu haisina uye kuchinja chikepe aeluya kuti ndotiza nokuti mututu wasunga muchikepe chino inauye kumutsa jesu varipo nanhasi mukati mekereke mune zvinosunga mitutu inodiiaisina uye kuchinja kerekeasi inhau yekumutsa jesu varijesu wezvapupu ngaamutsweanyaradze dutu rauya paupenyu hwako anyaradze dutu rauya muwamako anyaradze dutu rauya kubasa kwako jesu ngaamutswe anyaradze dutu ramuka mukati meupenyu hwako pautano hwa
Umoya wamamene. Kana si Jesu anoteerera. Manda njiuya zwi. Kana vamutsa mukatime imba yako. Use engineer. Vamutsa mukatime ndamudzika rako. Use engineer. Hono yega yega inoteerera Jesu fazi yemamera. Kana nemwe achina inovasiva. Ndaya mazi. Haleluya. Amen. Kana ngozi inovasiva. Kana chipambo chinovasiva Jesu. Imba yamazi. Kana Jesu vamutswa zvakanaka. Evhuza kakuta. Paupenyu hako. Ngo mibako. Vanonyaradza dutu rinonyara. Uyai. Yalela yo baruti ndutudzikama rinodzikama moya tutu ndutudzikama kudarika chinhu chese nyamamera haleluya yonge ndo tifambere rugare si ame ngo vari kuita zvava tikomborere kuti ra Jesu amen je kupinda mu family ka kupinda mu family ishi je ukama watapinda ta family wani je ukama weropa ra Jesu tambe tiri muyera tsoko indiri muyera hungwe zvino iye zvino ta muyera Jesu muro para Jesu nasi ndokutambura nemi zvino da gudenda ibanga raita Baba na Jesus.